Thank you so much, President. You may be seated in the presence of the Lord. Amen. President, all departments, may the good Lord continue to bless you. Shaganaga tipaso shagasaro tikama apostle wa Jehova baba hedi pachipo hino na mai usitara mambo Yesu. Amen. Mfano wangu ngendiri pano ndaititendo wale ndoda kwinyasha ndafamba ne team yangu tuanze famba tese jedu pesa tunaenda first lady kwa kwenu my Evangelist Muparinga who are going to pass another camera. That's my first born. She's married. Yeah, this is fun. Yeah. Now, Martha, 25 years in the 25 years in marriage. That's very interesting. Ruth chapter 4. Ruth chapter 4. Ruth chapter 4 from verse 5, and I'll read. Then Boaz said, one of the day you buy the field from the end of Naomi, you must also buy it from Ruth the Moabitess, the wife of the dead, to perpetuate the name of the dead through his inheritance. And the close relative said, I cannot redeem it myself, lest I ruin my own inheritance. You redeem my right of redemption for yours, for I cannot redeem it. Now this was the custom in the former days of Israel concerning redeeming and exchanging. To confirm anything, one man took off his sandal, gave it to another. This was a confirmation in Israel. Therefore the close relative said to Boaz, buy it yourself. So he took off his sandal. And Boaz said to the elders of the people, you are witness to this day. I have brought all that was Elimelech's and all the children and the Malons from the hand of Naomi. Moreover, Ruth the Moabitess, the widow of Malon, I have acquired as my wife, to perpetuate the name of the dead through his inheritance, that the name of the dead may not be cut off from among his brethren. And Father, we thank you for your word, your grace and your favor in this place. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' name, amen. Yandi na pano inotanga nikusuisa ichizoshika pakunakiza. Pita kwa Mwari kuti munhu ari mukusuwa nhasi hazvirevo kuti zviri permanent izvozvo. Mwari une shanduko yaanounza. Zvinotanga zvakadaro asi hazvidaro. Mukadzi anonzi Ruth wafirwawo nemurume atera wamwene wake Naomi vakafirwawo newawo murume vauya vese kuBheterehemu. Aenda mumunda kundoshanda. Nguva yekuti achiwanawo munhu anomuroora ndokubva paita mumwe murume wandisina kupiwa zita rake wakanzi he was a kinsman. I hate Boaz. Iye akapiwa first opportunity yekuti kana wakutora minda nezvimwe zvese unofanirwa zvakare kugara nhaka kutora Ruth kuti ave mudzimai wako. Murume uyu ndokubva aramba
action yaakaita as a tradition mazuva acho zvanzi waipisa shangu as a sign of surrender kuti handigoni kufamba nemuku. So wakapisa masandals in the presence of the elders. Kuna Boaz, iwe kana uchida you can take over. Ina handigoni kuti nditore Ruth. Chikonzero, I don't want to endanger my inheritance. Mazwaya anoreva kuti murume uyu une nhororondo, une history, une kuziva pamusoro paRuth. Kuti Ruth wakambororwa naMalon for 10 years haana kubvira aita mwana. So ndikamurora ndiri inini, iyo minda ichida kuzonzi vana vedu vazovaridze munda ipanhaka. Ndikarora uyo ane record yebarrenness asina kubvira abereka, ndinenge ndaakukanganisira nhaka yavo. So pane chikonzero chiri genuine chinobatika chiri kurambirwa Ruth ari muBethlehem. Akauya kuimba yaMwari abva kuMoab, but ane the first challenge yake ndeyekuti pana ari kuti azviite kuti ndimuto ndokubva asarenda kuna Boaz. Ndinofara kuti Boaz nyangwe zvikonzero zviripo ende nyaya achiziva yaRuth akati I'm willing to take her as my wife. Pakandishumire masikatanazi. Kazhinji munhu wakanzwa kuti kana wauya kuimba yaMwari maanswer ese anenge ari mayes, which is true. The answer yaJehovha is yes, but there can be a no, inova a process inokulida kuna yes. Kurambwa kwemukadzi uyu kunomurwadza nokuti ari kuziva kuti chiri kundirambisa manje handigone kuchinja kuti ndigone kudiwa. Why? Kana ndichirambirwa kusabereka kusava nemwana, dai ndairambirwa zvimwe zvokuti beauty ndaigona kuenda kumakeup ndikatsvaka kugadzirisa zvinogadzirika ndogona kugadzirisa, but chandiri kurambirwa pano chinogoda Mwari bedzi kuti andiwanire nyasha. Chikonzero chaari kunzi azviite kuti ndimutore indau yerecord yekuti wakarorwa for 10 years haana kubvira abereka. Saka chandarambirwa pano nomuroma wechinhu chiri tangible chine evidence. Handina zvimwe zvandingagona kuita kuti ndinzi ndaakutobereka panapa. Dai iri beauty ndaigona kumira-mira ndoenda kuma-beauty parlor ndogadziriswa ndaigona kutraya. So pane a genuine reason yekuti azviite kuti urorwe. Munhu wese anoda kukurora akaziva nyaya iyi, pane danger yekuti amuzogona kuva nevana obvawo atadzira nhaka yake. So must be iwaya yekuti ari kurambwa ari muBethlehem, ari munzvimbo yaaitarisira kuti daenda wanikwawo anorwadza. Ufunge munhau dzekunamata kune zvinhu zvinorwadza zvekuti wega unoshama kuti iri reason yekuti ndinogona kuzvigadzirisa ndega ndatraya, but zvinhu zviri too spiritual and powerful zvekuti at my level chiripo kungochema chete. But ndinofara kuti pane murume unonzi Boaz ari kuti iwo kana waregedza I will take over. Saka mubvunzo wobva wati Boaz haazive here zviri kuzikanwa nemurume uyu. Boaz haana here nhororondo pamusoro paRuth iri kuita kuti agone kurambwa nemurume ari kuramba pekutanga. Chokwadi ndechekuti nyaya yaRuth yaizikanwa muBethlehem yese. She was a Moabitess, as part of Israel. Munhu akandotorwawo kuMoab akauya. So nhororondo uye nekuzikanwa kuti akambenga akarorwa ende haana vana vekunongedzera muwanano yake zvinozizikanwa. But Boaz was ready to take her as wife. Amene wanda yakuzoshumira masikatanazi. Munzvimbo yauri kurejectwa, Mwari ngaakumutsire vanhu vasinga vanoignore zvinokurejectisa zvese. Vanzwe kuti kana vamwe vakaregedza I'll stand with you. Zvikonzero zviripo, but kune nyasha dzinovhara zvikonzero zvese. Favor yaMwari inodarika mareason anganongedzerwe nevanhu kuti upenyu hwako hauendeke nokuti wakakundikana apa neapa nepapa. Zviriko zvinogona kunongedzerwa nezvaunotoona wega kuti nekuda kwekuti hama handina, kungwara handina, shamwari handina, vari nani vangandibatsira hapana,
kana kufunda andina wega unogona kukonkuluda kusaka sure kuna kwatinoenda. But I chose to differ. There is grace kune dzimwe nyasha zvisati zvapinda moyo mako kana mupfungwa dzako Mwari izvozvo anoita. Zvikonzero muupenyu zvinooneka Bible rakunoti looking unto Jesus author and finisher of our faith. Kureva kuti yakamuda kukutipa ndekuti regeredza kutarisa zvimwe zvese. Don't walk by sight. We walk by faith. Gona kutarisa focus yako ngaiwe panyasha dzamwari. Boaz chinomupa kuti iwo kana usiri kumutora I am ready chocho chinonzi grace. Why? Because zvikonzero zviri kutozikanwa. But nyasha dzamwari dzinodarika zvikonzero zvese zvinozikanwa. Mazamuita challenge kuti mandinoshumira ndikubatwa nemweya wamatestimony futi. Ezvino zvinoitwa naMwari muupenyu hwangu. So outstanding. Kisa zvekuti ile nyaya ya Ruth is all about the grace of God. Mwari wazuro nhasi namangwana ariko. Nyaya yekunamata isinyaya yengano dzakaitika. Inyaya zvinoitika ende zvinoitwa naMwari muupenyu hwevanhu. Muikonomi yakadai mukushaya kwako hama kana kungwara kune dzimwe nyasha dzinoikinwa zvikonzero zvese dzokusimudzira. Ndaona Mwari achiita zvinhu vanhu vachitaura zvikonzero zviri genuine kuti patichagone patichazive chaite zvakati. Mwari woti aiwa kana uyo atenda manini vese akamugamuchira akavapa simba. So kune rimwe simba rinodarika kurongeka nekugona kwevanhu nekuti vanhu ngavakuiginawo patinyasha ngadzikuroketi. 4 months ago, I was in Israel. Chakaita kuti ndiende kuIsrael, somebody called me. I don't watch my Facebook. I live. Akati mfundisi, aushumiri kuitira zvakanaka. I want to bless you a trip to Israel. Unoda ere kutenda mistake. Tinganzi unoda iwe inini. Akatoda. So he paid for everything over there to Israel. So ndiri koko basa ana ne wifi so na able to just live ndiri koko. So alone makwezi washika si koko. But I need to because when you consider zvinoita kuti usasvike koko. Zvavanotoona. Kuta usikubasa kuti unganzi wa raise mari about 2500 yema flights nema hotels kone unoswera ku Israel. Zvikonzero zviripo zvekutoti azviite kuti wo uende. But Mwari wa Ruth anoti mu area ya urukuramba ndichakumutsira munhu anokuda. Mu area ya usingagamuchirwe ndichakumutsira vanhu vanokugamuchira. Mu area ya unotarisirwa pasi ndikushaise wako anokusimudzira. Rekanipedza chitestimony chiriparidza. Somebody called me in town. Ndaenda kwari office kwake ndokubva andibvunza kuti unogara kopi ndogara kuuta force. Sandokumba kwenyu not kwakwedu. Zvinonzi you must have your own place. Ndikati shwa izvozvo ndozvida ndikati unozvida ndikati yes. Zvinonzi right wodzoka mangwana kuseni. Ndaenda mangwana kuseni ndaenda namadha. Ndasvika ndokubva anditi ndoda kuti utori secretary nadriver muende kuprogram. Monotarisa mastenzi ariko 3 Crow. Mondoudza kuti uri kuda ipi. It was like a dream. Taenda tachuza tadziona takatosvika malawyers akatotumirira kubenki. Toza tisaina mapepa aya kutambire material deeds. The place is now yours. Just like uri mu area yekuti dzimwe nguva une vanhu vanenge vachikutarisira pasi. Murume chakamubata kundoona ndichiparidza muspirit kwete kuchechi. And the rumor is the 7th day. I got to put up a channel to the intelligence of recession. But Mweya to be baby God. So that's another testimony. So tell me a question.
ukahova kuimba dzimwe dzedzi unodovamba dzivachaichaizvo ndovandazova futi koya pinda zvakanzi I know kuti kuvakadwa kunotozoreva wese. We are ready as a bank to build a house. Mufundisi femini yenye ngamira siri wana ndatsana murata msikana ari kwa akatopedza one level isika ndibona miriko akapasa ndikata ndo type kira kuvidya rafoire chikwama zvada zvakuda kuti yena joine futi timu inoshanda pano pabenki asi kupindira qualify arikupindira kuti mwana wewe munyika yekuti wakamira paroni vaKristu vanoti washaya zvekuita asi Mwari anokumutsira vanhu vari kuona zvaunoita. Mukadzi anonzi Ruth auya kuBethlehem, the house of bread. Bethlehem ari Judea kwakaberekerwa Kristu, kwaanofanirwa kuwana a quick answer nezvinomufadza. But Bible rinoti ari mumunda maBoaz kune murume akapiwa first opportunity ndokubva ati azviite. So yekuti kune vari kukuresista, vari kukuramba isi nyaya, kune nyasha dzinoita kuti udiwe muenvironment wachivekwa iyo. So favor ina Ruth ndeyekuti murume anonzi Boaz is the one who owns the field. Ndeyekuti uyapiwa opportunity result anoita nezvei. Kuda kuti Mwari vawanira Ruth nyasha dzekuti vasina zvavainazvo ngavakurambe udiwe nevane zvavainazvo. Uye asina munda ngasiyane newe. Ndakuda kukupa the owner of the field. Saka first step iripo ndeyekuti uchasangana nekusagamuchirwa, but asikupiwa in the wrong place. Amadzangu panzvimbo kwayo panogona kuitika zvinhu zvisizvo, but chandinoziva kana iri nzvimbo kwayo ina Mwari pane zvichaitika bedzi. It's a matter of time. Uri mumunda mauri uchirambwa, but chandinoziva anonzi wako aripo. Nzvimbo yaari kurambwa mumunda imomo muna munhu atorire zvinobva papi kuti umwe munhu amirire zviri kurambwa nemumwe. Tikadzoka kumushure uchaona kuti there is power in declaration. Nekuda kwekuti Ruth paari kutera mwene wake Naomi anoti Mwari wenyu achava Mwari wako. Obva ati nevanhu venyu, your people will be my people. Isire kuti your people will be my people. Ndoi kutaura kuti kana kuine vanhu variko vachava vangu. Kuti ndikarambwa nehwana handina kuti your person but that your people. Kuti paakapatiniso nekuti vanhu anoziva kuti munhu akaramba arepresente vanhu. Vanhu vandakati ndevangu variko, vasiri vangu handina basa navo, ndinoda Mwari vakuchandipa anonzi wangu. Vanhu vakuredza chiko chirechi. Ruth paari kutera Naomi achiti Mwari wenyu ngave Mwari wangu. Istatement yemunhu ari machuwa. Why? Nokuti hapana chinoyemurika chiri pana Ruth. Nokuti naiye wechirikadzi atofirwawo nemurume. Naiye akatiza nzara achipotera kumondwa. Saka chii chaunogona kuti pamunhu akadaro Mwari wenyu, kuda kuti pane humwe Mwari hunooneka usingaone zvinhu, but uchiona humwari huri pamunhu. Ruth achitera Naomi haana chinotyisa chinoshamisa chaari kuti Mwari wenyu ngave wangu, nokuti munhu ane rekodhi yemaproblems. That's why Jesu akati murume mbavha zvinokwazo ndiri kuenda newo kuparadhiso nhasi chaiyo. Sei prayer request yetsotsi yakagamuchirika very fast. Utaona kuti mbavha iyi yakaisa request kumunhu ari pasame death sentence saiyo. Jesu ari pamuchinjikwa, mbavha iri pamuchinjikwa, but mbavha inoona kuti nyangwe takarovererwa hatina kufanana, nyangwe ane zvipikiri maoko Oh yes. Mwari vatipe meso emwe. Oh yes. Why?
nekuda kwekuti pane favor inouya but chitosekunde iproblem yakafanana neyo. Joseph unoti kune umwe musungwa kana wabuda uri rangaripo noti tudhabha moyo kune umwe musungwa. Why ane zvaari kuona kuti munhu uyu musungwa hake but is connected to the king. Saka pane pamwe pekuti Mwari anokuudzira nyasha but nekuti hauna meso emweya haugone kuona pane nyasha nokuti une zvaunoda kutanga waona. Kamba dai Mwari vakupa mumwe muono. Mwari wenyu achava Mwari wangu kumunhu atofirwawo anotodzokera afirwa nemurume afirwa futi nevana akudzokera serefugee seputeri kunyika kwavo. Iwo bwati Mwari wenyu ndeupi Mwari ari kuonekwa pamunhu ane dambudziko? Ndeupi Mwari ari kuonekwa nokuti Jesu paanouya patsime achikumbira mvura ndiye Savior, ndiye Messiah, but pane paanoda kutosevhwawo. Paari kukumbira mvura ari kutonyimwa ndobvati dai waiziva ari kukukumbira ane mvura mhenyu kureva kuti pamwe pacho favor inouya but inouya sekunge iproblem. Mwari unounza nyasha pachiruru but zvinogona kungobatika nevanhu vane meso emweya ekuona kuti munhu yakabroka seri but hatina kufanana spiritually. Ane blessing muupenyu hwake inogona kubata upenyu hwangu but for the meantime Naomi naRuth vachifamba vese ishirikadzi dzakafanana but kuna anoti muna Mwari wenyu wandinoda. So pavanosvika kuBheterehema Mwari waakada anotanga kuita zvinhu nokuti iye Ruth Naomi haana ability yekumuberekera murume anomuroora. Mwari wacho anavo varume vanogona kumuroora kureva kuti ukagona kuona chaMwari Mwari wacho hakurasisi. Mwari vanosvika pakuderedza dzimwe nyasha dzinoita sekunge idambudziko. Elijah achitumwa kumukadzi weZarepati anotumwa aine nzara uye aine anointing zvitu. Chaanotanga kupresenta ihanga not anointing. Anoti kumukadzi weZarepati bika unipe ndidye. Kureva kuti chaari kutanga kupresenta idambudziko. Saka wakaona mukadzi yakatsika-tsika vanhu paanointing havatsike-tsike vanotsika-tsika responsibility. Yet the responsibility attracts the anointing. Elijah is a major prophet. Elijah anga ane sons of prophets but only one son, Elisha, got the mantle. Akadi kukorera vana vese the sons of the prophets. Inauya kuti Elijah paaida kutorwa naMwari kuenda kudenga munhu waakafamba naye ndiye Elisha. The other sons of prophets were following at a distance. Chaita kuti vaterere vari kure chii vanozwa kuti when you are too close unotumwa. Havadi responsibility vanongoona the anointing. I'm sorry to tell you to the church, anointing inoflowa mukuseva tani mukurikuta. Zvimwe zvaunokumbira nekutsvaga zvikumbirwe zvinofanirwa kuflowa muupenyu hwako kana uri muright position uye uchiziva zvekuita. So Mwari pane panounza nyasha. Chakapa Ruth kuloketwa mumunda haana kunotorwa kumba kumarai. Ndiye akava nemind yekuti I need to go and work. Chaari kushandira chii kuti iye agodya uye agopawo vamwene vake zvokudya vanga vachembera. But akava neresponsible mind yekuti I need to do something kuna vamwene vangu. So paanopinda mufield anosangana naBoaz but chaainga hasi murume chaainga kushanda but ari mukushanda Mwari vanomupa murume wacho. Problem nevanhu vasingade kushanda muzvinhu zvaMwari but vachinda zvinobva kuna Mwari wacho.
Nasuna ndinacha ndinogona kunongedzera chakauya mu-effort nekungwara. But chese chandinoona nekunongedzera muupenyu wangu is not about the grace of God. Nyasha idzodzo dzakandiwana kupi in saving you. Tine zvatinonamatira pane zvinongoitwa naMwari even zvisina prayer simply by serving. So Ruth ari mumunda kwete nokuti anotsvaka Boaz, but ari kushanda kuti apewa mwenye wake chekudya. But in the midst of serving and doing good for others, Mwari vakafunga nezvupenyu hwake. Prayer is not the master key. Prayer is the one of the keys. Kingdom yaMwari ine makey akawanda. Iwe key sheet inoikinwa nevanhu is to be humble, to submit or to serve. Jesu paanoti mweya washe uri pamusoro pangu, inauye kuti wakauya kwete ari kuprayer kana kufasting, akaenda kuriver Jordan ndobva azvininipisa iye ari Mwari, ndokunyikwa mumvura naJohana. Paari kubuda denga ndobva ravhurika, mweya mutsvene kwakuburuka senjiva. Kune zvinhu zvinouya when you humble yourself and the heavens will be opened. Boaz ane tsika yekuti hatsvake musikana kumaraini, anotora vakauya kumunda. Saproblem yevazhinji ndeyekuti kumunda hakuendwe. Anenge achikuchema kuti Mwari ndiwanire nyasha, Mwari ndiwanire nyasha. When you serve, you attract the anointing that you serve. Pane pekutoti mufundisi asina kukubata, unogona kuchibata, and I'll give you a scripture. Mukadzi aiva the issue of blood, ndiye mukadzi akandichallenja. Akaimba song iri opposite yatinoimba. I know song yatinoimba ndeyekuti I need your touch once again. But mukadzi ane the issue of blood, ndiye akazobata kwete kubatwa. Ende zvikaita. Akatotaura ega kuti I'm coming to touch. If I may touch the hem of his garment. Kureva kuti pacho paunoda kubatwa, aiwaziva chekubata. Because anointing iri both sides. Unogona kubatwa ikauya, ende unogona kubata ukaiwana. But what she came from behind. Don't verbata the hem of the garment. From behind. Kureva kuti haugoni kubata pehemu mukombero kana wakamira. Unotobata kana watokutama wazvininipisa. Nokuti Jesu panzvimbo aibatwa navanhu vakawanda papakazara. But Jesu anoti pane andibata, kwete kuti pane vari kundibata, which means there is a touch with him. A touch with a difference. Worship God with a difference. Praise God with a difference. Namata zvikuti Mwari vanonzwa kuti pana ari kunamata pakati pevanhu vari kunamata. Rumbidza Mwari zvekuti Mwari vanonzwa kuti pana ari kundirumbidza. Ipo pane vanhu vakawanda kuti pana ari kurumbidza. Worship him with a difference. Mukadzi anonzi Ruth ari mumunda. Ende zvaivapo ndezvekuti kune vainhonga vari kumberi. Ivo vaiswa kulast part, iri custom tradition yekuti shirikadzi nenherera vanonhonga zvinenge zvasara mumunda. They were not harvesters. Zita rechirungu rinoti they were cleaners. Vanhu vanonhonga zvasaririra. But end of the story, a cleaner haana ari cleaning position spiritually. Nokuti wakainga Mwari wokwaIsraeri. Mwari vakamuwanira nyasha, akanhonga muridzi wemunda kwete munda. Haufe uri wekunhongerera. Kunhongerera ipassing faith. Zvinoitika. But mukunhongerera ramba uchiti Mwari ndiri pano. Ndinoda kuona ruoko rwenyu nenyasha dzenyu. Pane pekutangira, but haufaniri kufira pekutangira. Kune kunobviwa, but pane paunofanira kuenda. Iyera kuramba uri pekutangira. Pane panotangirwa, but kuramba uri ipapo iyera. Ainhonga witi yasiwa
by mistake never nakumashuno. But akashiva panguva yekuti akazova mai Boaz, the owner of the same field. Nzvimbo yawaidza muuye kana kupiri nhungai muri kumashure, Mwari unokupa nyasha to own the same field. Hama dzangu yandiri kuparidza ndoda kumutsa vanhu vari radhikawo pakutenda. Vanoti hazvinambe zvakadai pane kwatiri kuendesa. Vanhu vatirida vasingane mabasa achinetsa ikonomi yakafa, but Mwari wangu ane masimba ose akatendeka. We are going somewhere. Pane kunovhiwa, but kuna Mwari une nyasha. Ndakotaura kuti 25 years of marriage, which means I got married at 20, now I'm 44. And unoona kwacho vaiva musikanzi vaingotisara. But takati Mwari tiri pano, we are now serving in your field. Paitaura muzvitatu tainyara taiwanda. But one day I received a phone call from UK. You know, my sister Sarah. No, I don't want to inspire Facebook, but I'm not gonna ring. She that I'm not going to say. You got to find this in Russia. So that the man one and the prayer of favor. And I tell you, no check out the venue later, Marie. Yes, 74 years in my parents. I don't know, guys. In the next room, never Mangwana katika tuenda tikaenda kushogra tikaenda kupitika tapenza tika sister Sarah Piri. Mangwana wenda Western Union. I'm paying for the wedding and everything. Wana unatama na steps wakati imagine. Naika mbele usiku. Wote katanga kufuanikwa. Hivi Maria tumeshis. Wema steps pasina. Sasa takata na kuna imagine. Waishi kama unatena usiku wa chikamba. Sister waka flyer from UK. Uya uzatenda mchito wacho. Uchipera wachizokera. Kune waika wakutisha. Shomuti sana. Waka sutisha hao. Bani utangira bata ulambe ulikoko. Kunomfika. She was a cleaner, but later she owned the same field. Nyasha itoto tiriko. Uri wakutarisirwa pasi. Mwari unokupa nyasha. You can be an overseer. Museme area. Hakuna place unakita sikubudirira. Munjumba ya wine za kubudirira. Chikanitika kunewe nchimba. Kuna no kuziva. Mwari akukomorere uri mwaifiriti macho. Shantira mwaifiriti macho. Shishiti mwari ngawindire uri museme area. Inotiriweno shite. Serve God, trust God, believe in Him. If you serve, I don't wish you Mwari. I need you to put you on a step. You might not open the mouth. Someone can touch you. I remember in spite of street, we come on the other school like Mweya. I mean, I place of parties in there. Because not telling us all. Such a lot of room to put on such as Jesus. That is to shoot Mwari. So I say, and I wrote us. Chocolate rotation. Beware of good people who are not godly. When anybody right, God must be right. So that one have bad seed. Why was I turn around the cancer? He has done the cancer. Because hakuna baada iso chata enda na mterera, hakuna baada iso flag ikatisi takineza enda na mterera, hakuna iba kupoletu ya iso pinta enda na mterera. Beware of good people who are not godly. Kusumira mara kusutamba mari wakatendeka. Barika face nega time. Kabuti bana munga witi bana mbeli. Bari gachinyera na kuma shure kutara. Abasi Mr. Sesu. Right. Tipe chinichi. Usaite pressure ni bana mbeli. Unashikika.
usaite pressure nevana vari kumberi kunosvikika una Mwari anokusvitsa. Dei pavakabereka Jesu zvipo zvemwana hazvina kuwanikwa mumalocals. Hakuna vanhu vemulocal vakamupa zvipo. Why? Because munhu chese china Mwari chinokumutsira kuvengwa. Chakaita kuti vanhu vasauye kuzocelebrate namai vemulocal vaitanga kuti vhara munhu usaziva murume utsotsi hwako ndo uchakupa mapampa nezvimwe zvese atiuye. Bible rakati the end of the world is not short. The wise man from the east kune vakamutswa naMwari nokuti kuna akatakura chaMwari. Vanhu vavakushore vakatakura chaMwari, but Mwari uchamumutsira help and favor. For the hand of the Lord is not short. Ndavashamsikire mulocal ndarakumbatsira ndararumira naye vanosota hapana but zvake zvirikuita wani zvirikuita chirutsiri. The hand of the Lord is not short. Ruoko rwaJehovha haruna kupfupika. Kune vakabva from the east vaine kudii. Anozvati Mary achida kutobereka Jesu muBethlehem akashayima nzvimbo aine chaMwari akarambirwa kuti pana kuti tokwana azviti, but haana kuberekeri nyange vanhu varamba akabereka zvakadaro. Kuramba kwevanhu haisi nyaya. Mwari vakada zvatopera. Vanhu vachiramba vasingade Mwari ngaakuwanire nyasha. Ruth akarambwa nochekutanga. Tisati tabata the Boaz waRuth toda kubata another man. Wakati kuna Ruth ashite nikatora typing ndarasisa nakayangu. Vane conversion batika variko. Ndofara zvakaitwa naMwari paJeriko. Rahabhu paJeriko akarorwa akava muchinyoro chaJesu. Rahabhu chaiva chifeve chaizikanwa Jeriko nese. Saka Mwari vakaziva kuti Rahabhu arorwe pano. Kana paine vamwe vanhu vanomuziva vanoenda nerufero vakati maita mistake type aitorwa iyi ndovana Mrs. Jeriko. Saka Mwari vakaitei vakauraya munhu wese vakasiya Rahabhu. Mwari ngaasilence opposition dzese. Uye kutaura Kristo life ngaanyaramidzwe naMwari. I silence every voice against your life. Mwari zvavanoda ndozvichaitika. Zvati ukamurora Rahabhu tete varipo bamini varipo sana umuseri varipo vanoenderwa siri vakati bamini maita dzungu arorwa tisu taigara naye muJeriko aite. Saka Mwari vakati kuti Rahabhu uroreke rega ndiurayi to evidence tusina basi. Ene Mwari vakauraya idzi meta zvinhu zvaita kuda kwavo. Ndonovanomira ukatemwa church pane kurambwa kwemunhu ari meti kurorwa zvokuti kurambwa kwake pari kuti no hazviite kuti ndimutore. Ndokuva kuna munhu vakamudzira tsitsi zvaakuramba ufuke angatoti atirorwa kechituru zvaakuramba futi. Vakazoshamisa pasunga murume Boaz akati uchipedza kuramba kwako I'm ready to take over. Bible rangu rakati Boaz paakatora Ruth Mwari ndobva varopafadza. Ropafadzo yako iriko muna Jehovha. Vakaropafadzwa vakabereka mwana. Mwari unoita zvinhu zvekuti newe wacho unenge uri padhauti yekuti unofungazvo inini chai. Murume akandifosa kuenda kudriving school akandipedza pana first zvanzi Mwari vati ndikutorisei license. Ndikati mukuru zera randava haida kuti andobeta steering rawani vantu vane mari dzenyu kuvyaitiwa zvanzi aiwa Mwari ndovataura havana kuti uite nharo vakundikuitisa tikaenda kuvyaiti ndikafoira 3 times. That time ndakaenda Mwari ndikati bro Mwari ndangokukomborera ramba unopera mari ndeka naitwa zvito zvinoti
Urume angani nalo. Kuna ni nalo ni makumbero. Chako paro bata mtu mmonda ndikusiye. Ndikusiye mchikopa na bamupangire unawuchambira imana. Ndikusiye. Urume ndo bati mu wamari mwayo akandunza ndikusiye. Kwete mwini chitemo. 40 times of the past. God bless you. God bless you. In 3 months' time, when you mark how you are fighting, I don't know about this. That means I'll put on normal 2014. When you find a scene, Chipapano, that I tell you about Copacabana, I'm going to come to the Marian water. So can say, I'm going to take them water away anymore. That Martin was also from Mona. I'm not sure how to say. Over them tell us that castles, no words. In one day, that day, over Pinot of Sarabada, over Sugar Rose, taking down to the local quick. I don't forget the guys of the room. Wait a minute, 2 minutes. 2 minutes. Now we're sisa kuone panemeso sisa unazoni kwa kumshakweli na Maria yule unaitashoshamisa akashika ngaliza pero akashama tena uliza pero akatuma mwana wale moto mtonda imambuto kwa sisi Nazidedu nini nsuku ma blessings Musiwo anamta 30 minutes baba tatatu na kumshukuru wendo watu tanzania kama kizaiko inaibu kwa tanzania kwa ndani zikuya kuna chinoku wanashika bado shikati za mpendo wana kwa ya Because when I light my hands, so I'm sure it's not so much. Just a wash. Dana, tomorrow I'll be at school. I'm telling you, please. Nobody else would have been like to worry when you wouldn't touch the kiss. For same environment, it was the natural Ruth. Rasa na kawa kule mtu wakati nifano maji mwali hakumutire bana mwali hakumutire shefa pamoja na kumtimba tangoka beta pana Kristo uti mwali no kuna mataimu kuna mpane kumtimba nokutimba mupelewe munao lana muna mundu mune wangu moyo mwali unaita shinosanisa rakarayo moyo wangu ndiri mundu opepetrema Blessing here, Ruth. You know it can be same field to same area. Let me download a little bit. Roma Ruth is a put surrender. She's just a prototype. Mwenza ni swa Moses. Lokote mkanzi mwenza ni swa church. So Moses he needs a law. Law haiko ni kunatsa mungu. Kana mungu akatoipa eka. Kana mungu asika bereka niko ni utata bereke. So Boaz is a shadow picture of Jesus. Alikuta ndikunire kukona kwako. Ndinokonda kuti ndikugonisero. Alikunire kubereka kwako. Bati ninesimba rekutubereke. Alikunire kuchechera kwako. Bati ninyasha tsakusunutsa. Utaenda panokana na machinda. Wanunasha nisikenewe. Kuti washika sei pano. Watitarisema qualifications. Unamuwaza lomekanyani wa Jesus. There is grace. Kune chinontinyasha. Kune chinontinyasha. Kune nyasha tamare. Tiri beyond human qualification. Mwari anakundida na kutini nokona. Akandida kutandi konesi. Mwari asucha kataipi in potential. I will not type in the faithful. Even the person chinooneka chinobatika maybe nekona ingaiko na msusimoka wali nobalo to type hiyo yo machi Burundi we are shoko ndio tuwe radical with faith.
ukaona mwari vakusarudza spokesman anonzi Moses ane problem kusataura but wakuti iwe uchiva mutauri kuda kuti mwari vari kuti handitomboda kugona kwako kana ndakusarudza nyasha dzangu dzinofanirwa kugonesa tisingagone. Moses asingataure anoti mwari ndinokakama mwari what I've made you a spokesman for my people. Mwari ngaakuite example iwewe kuti handidi vanogona ngavagonese iwewe handidi vakachenjera pati ngavakupe nyasha. Mwari ngavaite iwewe example yekumusha kwako. Church, that's the I'm Bethlehem, the house of God. I come from Moab, but there is a challenge face. I want one challenge. Yes, I want face. I want one. But I'm going to win the mush. I challenge you passing face. Challenge yes, I want one. Only Mamari, I see challenge he meant to destroy you. It is challenge in a general winter. Let me explain here. So I have to root the canals or one of us. I could never bad. When I was like Chris, I got it. Whatever I shine so, I don't think I'm going to walk in one back away. I was about to have another one and I will change it up, but when you humble yourself. Ruth Bible Hana Boaz of Hara Nemana. I don't know, I a reminder. Who's come wait out one Tanga and Bichi. Also, the white America Wango. Said I went to two dark and need a tree because I did not know this such. It's also no keep Pakurambach Namatamai. Why no time is Bagutan, Namudi, one of the Igona. The Kadiwa Musapona Quach, Musabereka Quach, Una Kati di Pano, Isakubanya Shat Mutobereke. So when you understand the grace, you always be humble. Let's say we have phone, maybe from Canada or Australia. I don't put my president in TV from this TV. And do go with a fit for condemning. What's the time so that no one, she don't want to go in too much, but it's not hard to see the will of God. I'm not understand that grace are accessible, I don't know, but Koneka no for granted with no power because it is easy. But the good passion, Taiso, but I'm not machines, but a power. But when you believe in the Pasaka woman, open a mind. God bless you. And today we pray, we will be on the blessed. No one is going to sharp. I wish I would fire. I don't suspect that. So, just I don't talk right. Okay, I'm going to put a career. You may say you're going to do this. I'm right. Very easy. But while you remember, kuna woman no, adaku kupusha kutuele pada yes. So in the midst, what you are saying and no. Don't lose that. Continue to trust the Lord. So what you can't but the process you want him to buy your match. That's my God. Another thing, I'm going to one. I tell you, I'm not in a one. But I don't wait. You are in your shop. What I just had you and a Cooper, but no one will look at I prophet. But it was a phase, it is in the Panayas. Challenges are real, but His grace is for you. Jessica forgets it, and you shall stop your own borota. It is 90 years. I know it, problem, you want to make sure which times you can't tell. We'll take about them, we'll shut up to my actual life. We'll fly a few days, I got to know that Puna and take. My question is, why am I now? Because I'm going to let the birds fly. Now that's supposed to be. And I'm going to pray for let the birds fly. Guess what, Coma? Ostrich are too heavy. Cannot ostrich wait. Ostrich is she. In a man, they can't get the Masai.
Mwari pakati let the birds fly. I told you the ostrich. But why ostrich doesn't fly? I see your way to send a bit of a because they can know what I'm ostrich and I see what it's. Ugatari sakipi ostrich ino kupakulu. Ostrich yakakura ikasimba kweso. Chidiki pa ostrich. Bible no barati. Wangu waparara. Nukusha. Mindset, knowledge ikawasoma. Loda kutuwele knowledge kakura mnamari. Itika yake mngari. Kuti type yako hii haitembiri nayo kana haiko perfect. Ai kuna wanu wanonyekuona mtazasikia itelo mtakadai zasikia itelo mtakadai saka shaka itasei wali ndoa akanda kushiti. Ruth tinomupa kuna mali hapo ashinamata. Kuzo tunorambisa andini cha story po. Bandakazongodiwa shikada. Shiraita kutu sasi mungu usaide kule shiripo. Askudenga kuna mayo. Asuna matamarangu titirabuita mwari. Mwari askutemba wano utumeki wana wakakunga yaso wano surusumu. Iye pachake. Udawalika ngelisi wali not. Pamutanga mwari wakasika denga. Nenika. Ota hiyo inzu sise. Bita wapanyika watangene Ruth. Antangane foundation mazilozi sa Ruth. Mwari kutishikiso. Akatangane denga. He can raise you without people. He is able to raise you. He can be your pillar. He can be your pillar. He can sustain you. Samson Bible not he killed more in his death. He was blind, but Mweya to testify. And this is very but you can still testify the goodness of the Lord. Pengina ile wanawakawanda. Chicha mpakura mbashina mata. Akasiwa kuti handisi muwanano nikuda kwekuti ndine vana. Ndiri muwanano ndisina vana nikuda kwekuti ndina Mwari akandichengetera imba yacho. Zvinoita kuti arambwe zvazviripo. Bible roti yaukana waida mukadzi wake haana zvakatopetwa. Zvaita kuti adiwe chiye asina vana. Don't nyasha. Nyasha tinoignore zvikonzero. Hakuna sina zvikonzero pano. Mareasons ekuti handisimuka ndikudirira handizodai ariko. Ekati wana picture yewedding. That's why the first miracle yaJesu yakaitika pamuchato. Nokuti muchato wacho uri a symbol of grace. And I'll show you. Ukaenda kumuchato, muchato anofira kuti inoti then I have problem so. In the next one vanokumuvharirei. Unofanira kushaina chioneka so. Iyo wachapinda mamuri aruchata ndiye wakuvhara kumeso. Wakaunderstand kuti kana yaye wedding igrace. Saka dzimwenguva unogona kupirikedzwa nevakanaka kudarika iwewe. Saka vanokuvhara kuti vanhu vasazotaurisa kuti akasiya ikasiyana. Unoperekedzwa nevakanaka kukudarika. Nokuti kuningira zvisingataisi chikonzero. Chikonzero zvese kumashure. I'll get my powers by grace. Chikonzero zvese kumashure. I'll get my powers by grace. Kudenga kuna mwarani nyasha. Chivanzi lokadzika tafura pamberi pavadzivisi. Nekuti vadzivisi Mwari anoti varicognize kuti variko. But anoti for you I will design something good. Vadzivisi vacho varipo Mwari anozviratidza. Zvikonzero zvauri kutarisa ndiwo hako uzvipedzera nguva. Ukadasara vazhinji vaisasiso. Vanga vane zvikonzero zvavaigona kunongedzerawo. But kumusoro kunosvikika. Mareasons ariko. Basina anomira leo.
Ruth akaramba ndochikutanga. But you celebrate the Boaz for Ruth. God is celebrating the grace. They put in the same field, the answer sheet. Could I not have ready to take over? Yeah. And something I said also. Ignore us in a way. Celebrate management anyway. Ignore us okay. Focus on Eric and go about my enemies. Guide me by grace. While I'm my enemies and Muslim field, you know, I want to end up. But I couldn't to Shika. And the watch again go was a regular Taura, which would make a Kunamari. Why, what is this one? I can't know you. I have to advance the other week that she would buy me to come and John 5:38 years, Brumal Center. I'm going to record you, but then I tell you, just be a cacao. We're not going to be a record, Yakukundwa, but in a Kunaba, just I don't need to but now we are just become the first. But as I was first one in the center, yet when you and him is a total, don't wait to get so when I practice one I just forever embassy. I wouldn't hear when I say but Roman 38 years, they are a famba, and I am a total. We have a demand to see my systems, yes, and we challenge. What we done number one, that's a in the competition. Right, I can talk about it is so from university. When you wait, I'm a group. When I put my group, you are not in type. So, right, I get a group of stars by university of Vatica. And the other right, I will not see you about someone. Was what I was saying on a chess. That was one of my team of Valley University. So I think my lectures by you said, let's scripture in and we have just set out that we need you to teach us on certain elements. You know, Kukumbu, and I said, the university, but you don't see it. But then you could never kind of Lozita in the Natalia and shoot it. You are kind of a bench in the kind of Canamina. Oh, she comes out of she bones are weird, but in your shots later bypass every reason. Who said such as all the Taura? How was you say? When I'm say, when is a great time you can ask you can get a Jarwita, where I don't Jarwita. But this also not a chance that she's married since I went to owner. But so, can I tell you, name? How much is that? No, and dinner. She shall get zero for dinner. My reasons are no ramblings are Ruth. I can just but Kuna got no problem in my reasons. I'm ready to take off. What you talk about Jesus so much? I read with Shaboshite. As you talk about Nagua, you talk about Nagua, I could go this. I'm not figures. Not only radical. She can't tell me what she knows. But not the best. Who never know, who never knows she. She can't tell. I could not see now. That's when I learned to say, he's the owner of the bank and says, what is fighting on to pin out the top officials ever bank. But if I can't follow that, she goes, Nanga office bank straight. That is an agat. My book and that I did as much of good enough to book my time. What need to get the roads empty? Pangauya. Whatever dash, no time over Vauya. But who didn't ask us no time would appear. Ruth chapter 2 verse 11. Shatina Boaz atuta Ruth. Na kanzu mabatilo awaita wene wako ulikumwa. Kurati wao satwa we are a good report. So actually we've been waiting for you. Na kuna kwa sadaka kuoya. Takanzu
kwa mabatilo awaita mwene wako pakafa mume wako, which means kule a good report of favor already favoring you. Icho kwali kuti unogadziwa namachimba. Icho kwali ndiripo unoita kuti chasuna kuti timi nawo timu zvinoita muruno zvausingafungidzire zvacho ndozviri mukati kurekita wakwani. Mwari haashandisira anoshandisira munhu wese. Chishamiso chekuti waigona chinoti patapadhira hakuna vanhu vanoronga zvakadai ndi Mwari azvironga izvi. Hakuna vanhu vanoita izvi ndi Mwari ari kuita zvinhu izvi. Namatowandakuita masikati ano uri radical. Wenharo wekuudza zvikonzero zvese kuti handina basa kuti zvikonzero muripo. The Lord is taking me high. My Boaz is about to come into my life. Boaz wakuchinja wangosikatarisire kusingawanikwe kwauri. Ndombiri yake Mwari manje. Mbiri yake iri pakupa vanhu chingwa mugwenga for 40 years. Pasina abatabadza akamusakura. Mbiri yaMwari iri pakupa vanhu nyama. Pasina mabucha aripo. Mukuru wakagarira anonzi zvoshamisa uchida warugare. Mindset yako ngaindiswe pazvikonzero. Tarisa kwaari anoti zvikonzero zviripo. I can still change your life. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. Every reason you go there for yakatariswa nevana venyu inoita kuti vave nedoubt vasatende kuti kuna Boaz akamirira muchenenda namatara kutenda masikati ano. Every reason I put it aside. Every reason I put it aside. Every mind of the enemy I put it aside. I prophesy Boaz coming your way. I prophesy wedding coming your way. I prophesy marriage coming your way. I prophesy financial doors to be opened. Varengi varipo nyashakatire murwe vasingakude varipo Mwari ngakumutsire vanokuda. Nezita ra Jesu Baba ndiri kutaura nyasha. Feva ngailokete Ruth. Feva ngailokete vana venyu. Vakereke ino Mwari. Vatenderi ino Jehovha. Nyasha ngadziruwe. Vakarangwa ngavadiwe. Vasingafarire vanamutsire vanovafarira. Vari mubusiness akavhara. Udzai mamwe madhoo. Let opportunities. Mwari unoita zvishamiso. Ndapupura kuwana venyu. Nakuti ndimi wazuro. Nhasi namangwana. Baba, I prophesy in this meeting. I prophesy. Sechimbo ya Aroni. Isina midzi. Yakava nemichero yakaiva. Baba, vasina hama. Vasina shamwari. Vasina kufunda. Vasina vanhu vanomira navo. Imi Jehovha makatendeka. Ruoko rwenyu harina kutupika. Nzeve yenyu haina kuremerwa. I prophesy. Boaz coming. I prophesy. Boaz coming. I prophesy in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Nyasha ngatirurwe. Nyasha ngatirurwe. Nyasha ngatirurwe. Kamchira nyasha. Kamchira nyasha. Kamchira nyasha. Receive your Boaz. Your breakthrough. Receive your Boaz. Your breakthrough. Receive your blessing. Nyasha ngatirurwe. Nyasha ngatirurwe. Nyasha ngatirurwe. Sinampira chaitwa kuba kwenyu. Kana kumusha kwenyu. Mwari wakuwanire nyasha. Mwari ngaite zvishamiso. Ngakote ufute. Ngakupe Boaz wako. Mwari ngakuwanire nyasha. Sinakuitira kumusha kwenyu. Mwari ngavazviite. Inoraira. Kunogokwata ipanga kunyadziswa. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Gamuchira nyasha. Gamuchira nyasha. Every plan of the enemy, I reject it. Fire, fire,
Fire. Reketa upenyo wake. Reketa upenyo wake. Reketa utano wake. Reketa imba yake. Zitara cheso. Zitara cheso. Kautira nyaso. Kautira fefu. Sionga sanwe. Fefa gaido nwe. Sinabiti kabakwe. Tana kwen. Maringa akwiti. Water. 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 Fire, fire, in the mighty name, by fire, by power. Come to the nation. Waringa kupe boss wako, waringa kupe lindo, waringa kupe yam. Nesi interacheso. Come to the nation. Come to the nation. In the mighty name of Jesus, receive the grace, receive the favor. Yasha, ya. Waringa kurangari, waringa kupe yasha. Jiboyo wakara. Ya usina kukamuchirwa. Munchibo ya usina kukamuchirwa. Favor ngaiduruwe. Nesi interacheso. Favor ngaiduruwe. Nesi interacheso. Favor ngaiduruwe. Nesi interacheso. By fire, by power. Receive the grace. Receive the favor. In the name of Jesus. President, should we can come. Father, I pray, I decree and I declare. I was so nice, Namabana. Makami to the Ruti Baba, Mochiboya Kuramba, Makamusa, Monamoda, Murikula business racket, Mukairi my Maita, Murikula business racket, Murikuta, Angara came back, Murukuta, understanding. My Friday Kana, Cheso, Friday Kana Jehovah. Father, I pray, I release grace and favor upon this choir as they sing. May they receive the fire. May they receive the grace. By fire, by power. May they receive the fire. Receive the grace. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Father, I decree and I declare by fire, by power, in the mighty name of Jesus. You know, this is you know, this is fire, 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 fire. I beg every plan of the enemy, every evil altar, Mweya, wejambwa, rejection, barrenness, right now, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. You know, every demon, lisikale kuroho kwako, kupachambwa, kusaka muchirwa, iko shino, anokudangawi, anokudangaa kurore, anokudangaa mutswena mwari, vanokutambisa ndiyo vatsinga, vari serious, vari kuda wanano, mwari ngaakurangarire, zvisiri zvako, ngazvirekere kuramba zviri pedyo newe, ndinoprofita. Boaz, locate Ruth. Boaz, locate Ruth. Boaz, locate Ruth. Boaz, locate Ruth. By fire, by power, in the mighty name of Jesus. Father, thank you for your word. Thank you for your grace. I'm only thinking somebody. Lord, forget ourselves that He is such a mighty to me. You don't profit of a testimony. Lokuti munoshamisa makada na muranda wenchakwesha nechikonzero pazvinoino mwari. Under the grace and the anointing of this house, I decree and I declare Boaz to meet Ruth. Zvakafanira zvamakaronga zviitike muupenyu hwano ndo zvinofanirwa kuitika. Zvamusina kuronga hatizvitendere. By the anointing of this house,
Sangana na Boaz wako, sangana na mchato wako, sangana na breakthrough pamali zako. Shauromba tangashi yembeke. Waibu kalisi na pasika wa shamisike. Minana ngaitike kupa kwenu. Minana ngaitike kufagu wana wako. Minana nyamana kumurume wako. Asikade kuna matangazo wa kutimari mdino muda. Watu wa kutahakuna kuna mata. Dinotuma sibere mepwemu ya mchene. Kunobeka ma families ma couples. Kapo hii kaina matemngari. Maya angalala gari wemngari. Teti ngalawe. Baba angalala gari wemngari. Mama kawawe. When wako siyenga kuna niashateti limu wende sukapen. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. God bless you. God bless you. God bless you.